changamirei nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uyai tigadzirise zviri kunetsa mumba mangu yanemuudza kusvituka nemari yedhara kudaro ndialubert chatsara achitaurira kuna Simon Mabutu. Taura tinzwe zviri kunetsa. Anzore mama. Inini ndakarorawo mukadzi nevana vangu. Ndakarora mudzimai wangu muna 2008. Ndakarora mudzimai wangu muna 2008. Ari munomu. Ngauye tone mukadzi wake uyawa. Anonzi mukadzi wake Elizabeth mama. Okay. Taurisa. Taurisa kuti vanhu vanzwa kumashure. Uya papa haudi kugara padhuze nemurume wako. Ndakarora kudaro vanhu ndinofunga ndinakuita 5 months ndikandosikukanganisa. Obva arwara. Serious. Arwara serious. Vamudhusira kumakwavo. Ndokwakanaora pachipero pachidasiya chidini kusvikira zvaita zvinenge zvakanaka. Obva abata pamwiri wekutanga ovapamba. Zvadaro obva azobata pamwiri pechipiri panova ndo first born iripo. Pakabata pamwiri wechipiri pamwe anofunga kaine zvekuma 5-6 months ndo natanga kudonha. Ndakadonha kudaro kubva ipapo tobva tagara kubva 2008 kusvika zvichingodonha iye zvichingodonha kusvika muna 2024 izvozvizvi ndapa 5 February ndopapa kutanga kuti ini ndakadonha ndadonha ndamufamba pesa kuti aifamba tichibvunza uchinzi hamamepo patsirwa mamepo kafamba kubva 2008 kusvika muna gore rineri hapana chatakataurwa zvakati chikunzi ndipe mari wangati ifari wangati chichi bhadharai mari dzakati tikabhadhara mari takabuda mari kubva nditozivi kuti mari then izvozvizvi manje pandakadonha yemunani 2023 ndakadonha ndakuta kuti kusvika muna December andonha kudaro so taenda patakaenda tabvunza ukanzi imhepo dziri kuitika kusvikira uyu akazenga kutanga kudonhawo zvandaita ini akadonha kekutanga tobva taenda vanamutakura vakaisa mumba patagara pataita zvima 25 minutes akati ziva vabereko changa kwanzwisa ranguti ari kurwara varwara vakadini vazopepuka mubvati ndiendesepano kwapurangadhai handizivi purangadhai ndofunga ngotiri apo anoita zvingotsvu tobva tamaendesa ikoko tasvika ikoko vasvika obva anodzurwa nyanga yakabviswa abviswa nyanga iyoyo kwanzi iwewe murume iwewe ndonenya zvinhu zvatinobayani ndinanda kuzviramba ati it's okay vabvisa nyanga yakabva aita zvakaita zvadzoka pakadonha pacho pakadonha ipapo pana ndasira pakadonha kudara ngaine handbag yanga naranga rakadaiswa mukadzi wangu ndobva ndavhura handbag irore ndakaona mine hembe yangu neyake dzakasungwa dzine njera pakati yanga yakaenzwa zvakaita kakunyika yanga yakuti utanga kubuda njera yacho ndikamukanhu katemere kakatenge mafuta zvavakunga handizivi kuti kachikai kandiuka anga inako but ainzi anga azvitora ikoko ndiangaitirwa nani namadzibaba iwova because vakazotosangana namadzibaba iwova nehanzvadzi yangu vachiti kwanzi nambata wangu uya wakadini handizivi kuti wakaita sei wakatsunurwa wakaita sei ubvanzi mnavaya nemugadzirichi unamata abva ipapapo akazodonha futi uyu adonha futi ndopanga kuti ndinanjatari neyobo because ndikarara newe hana yangu iri kurova handasodei padhuze newe ndikasodei padhuze newe hana yangu iri kurova akanga akurara newana aurara newana kuchikafu ndikava nechikafu yanoenda nacho kuti kanzi vana musatambire musahebo musabate vana kuti kudai zodza musabate bazvimusiyai zviri apa
anoyachona zviripo kana zvatonetsa mbende munorasika kutoireti togara papa then musa 5 February manje ndipakati nini handichadi nezvangu ndakutaura zvangu ndiri ndiende kumba kwenu kutakura chese chinoti inini chinoti makuru chese ndiri kutakura ndinobva ndakamuka ndichiuya kubasa ndaya kubasa ndokabva fona chifona ndakutakura chi ndakutongedza zvangu ndiri ndiende ndikaorongedza zvinhu uende inini ndauya kubasa sei warei kurongedza ndiripo kuti watorongedza chinechi ati aiwa ini ndakutoenda imaaihorai chisiya wana vaende kuchikoro iwe kana ufunga kuenda ka rongedza zvinhu uende but siya vana vadini waende kuchikoro ubvati havana handisii vana zvichokwana ndakafona ndafonera kwana mbuya uko ndichivabvunza kuti mwana wenyu ari kuti ada kuuya ikoko muri kuzviziva here ndokutanga vakati hatizozviziva ndikati uko nyaya yekuti ada kuenda kubasa muri kuiziva here kwanzi hatisi kudini hatisi kuiziva ndobva ndachiti oraiti ari kuti ada kuuya ikoko but adatakura vana achiuya navo kupi kumba kwenyu uzobva kumba kwenyu achienda kubasa ini vana vangu handisi kuona kupi kumba kwenyu ngasi yakaona mukunoko kana funga zvekuenda basa vaende kubasa vana navachivaona papi pano vachienda kuchikoro ava unobva wapindura vakati oraiti hazvinzwa ekaitidini timutari asiye chi vana atagumira kutaura ipapo inobva warongedza vhaya mota warongedza zvinhu vatakura zvinhu zvese kunoku indogara dombo rembizi watakura kunoku zvese wakatakura zvese hapana handifunga wakangosiyawo zvimwe zvazvangotsakara zvezve hembe dzangu dzangosiyawo dziri pasi dzakadai pakona hamuna pota hamuna gwekezi hamuna chii zvese vatakura ubva bva kuno wabva enda futi kumusha ubva wasvika ubva wanotakura chi zvimwe futi zvakatakura zvakasara zvakarosara kuti mota yange yadini yange yazara ubva wataivhiri pamukowa ubva watora ndo yembudzi watora ndo yembombo ubva wasungira pachi ubva wadini ubva waenda indizozwa mukomana akufona kupapo kuti ndobva nemombe kujana ndosvika maigura todini watakura zvinhu ikoko kumusha here kwanzi watakura zvinhu watodini ko vana vanga varipo here kwanzi vana vanavo alright its fine obva waenda kumba vaenda kumba the following morning ndakati masangu kuru inini ndikati teera kwanatizvara kunoti vanhu munhu akadini akasvika here obva aenda the following morning wachisvika usiku neroria awachifikawo makuseni wamba kwedzacho wasvika chi akati zvanauyawo ndanziteera kuti uone kuti munhu akadini akasvika here munhu akabva chitari kuya kwanzi munhu akadini akasvika here vai ovadini vadzoka adzoka kudaro bva tagara pa 5 February patazoti muna March musi wa 10 March andisiri kukanganisa ndobva ndachituma munyaya wangu inini ndikati munyaya chienda kwana Tezvara muona mwezi newiki mwana wari kumba kwavo hapana kumbotaura kuti zvati zvodini hauna kubvunza kuti mwana zvakauya zvadini chichaitika chii chiri kunetsa zvadii iwe chienda nebhuku rinoti mwana wenyu ini ndadini ndambomira ndambobuda mazviri kuna zvinenge zvazonetsa pamwe zvino anogona kuwanika netsaona ari kumba kwenyu zvozoita kuti mupambo ndiwe uruziva chi munhu wako azodai saka ini chii gubhuro iri chimbodini chimbobatai mwana wenyu amene akabva asvika bvanzi isusu mwana wedu haapirwi gubhuro mumusha maakabarwa maakaberekwa anopirwa gubhuro kupi musha kwakarohwa ubva wakataura navo ukati alright ubva pana date musa 17 munouya toda chi vanotezva toda mombe dzedu pfuma yedu musa 17 iweyoyo then ndikutataura chi nyaya chi musa 17 wakasvika vataenda kumba ubva wauya wasvika zvanganzi vana sekuru vana baba chitidini tipaurwa pfuma dzavo nechichi zvanga zviripo zvacho tobva taratidzana chi pfuma dzavo mombe idzi nombe dzenyu takaratidza mombe 4 dzadziri 5 mombe then imwe yacho yakanga yazosangana netsaona gadini bva yafa kwasara 4 mombe dzadziripo nembudzi 3 ndozvo zvatakadini takaratidzana ndozvatakavapa kuti izvi ndo zviripo izvi
chiti zvimwe zvazvasara ndichitsvaga ndichidini ndichiunza. Tapedza kudaro tobva tachida kuti tibvunze nyaya yegupuro iyaiya, obva kuti izvona tinofambira izvo tafambira pfuma yedu chete, zvekuti tafambira nyaya dzavanoda kutanga tisati nakufambira izvozvo. Nobva varamba tikati oraiti, vana vapa vakati oraiti, chidaidzai murora auye mumba tichibvunzana kuti chii chiri kunetsa. Pavakasvika pakuzorongedza uchiendai usina kuudzaisu vana baba, usina wakaudza kana ani kana eni munext door pavillage, hapana munhu akaudzwa, wakotakura zvinhu ubva wadini ubva waenda. Ngaachiuye mumba tidini tibvunze tinzwisisane. Mukadzi wangu akabvara ngwapinda mumba, bvara ndipindi mumba handipindi. Munhu wese ari zuva zvaagezera kuti auye pano ageza gumbo rakaruya pano pari zuva zvaauya, ini mumba ndidini handipindi mumba. Saka inini ipapo handisi kuzoti vanatezvara vakandinetsa ndepekuti vari kuuya vari kuti varuda pfuma yavo, apa imba yacho haisi kumira zvakanaka. Zvinhu mwana wavo ane zvinhu kumba kwavo, zviri kumba kwavo, vari kugara naye kumba kwavo, apa vari kuda pfuma kuti imba yacho iyo vari kutorera pfuma iyi tigadzirise zvinhu zviite zvakanaka, chipinde titaure todii, oti hatiiti. Saka inini handichazivi kuti ndoita sei ndo pane nyaya. Ina handisi kunyatsonzwisisa watitaurira nyaya yako kubva kwekutanga kusvika pawasvika, asi kuti utaure kuti dare unoda kuti tiri kubatsire nei. Da kubatsirwa nemaadvise kuti ndochidii kuti zvinhu zvigadzirike, because inini uchiri kuda mukadzi wako here? Mukadzi ndakatosare ndakatoendesa tati uchiri kuda mukadzi wako here? Saka unogoda rubatsiro rwei? Pfuma wabvisa, mukadzi hauchadi, saka chaunoda kuti dare rikubatsire ndechipi? Nyaya yepo ndeyekuti vakaramba kutambira gupuro, varamba kutambira gupuro, kuti watambire gupuro. Mwana wavo akabva azoka achigara pamba pandiri pangu inini, nanhasi ndo pari kugara ari papa. Handiti pfuma wakabvisa waibvisire chii? Naibvisira since paine wana kuti zvinhu zvirege kuroora ndekuroora. Handiti kana wabvisa wakaroora mukadzi, saka auya akapamba chanetsa chii? Pane zvinenge zviripo zvekuramba kugadzisa, handitotikadzisa. Alright, ngaende kuseri kwechuru kuti wandobatsirike, toona kuti chii chiri kuitika. Endai kuseri kwechuru mundoone mubatsirwe nemweya kuti pane zviri pamukadzi wako here zviri kuita kuti zvivhiringe marriage yenyu. Okay. Chiremba wabvunza mukadzi wacho kuti une mudzimu here, because ndiri kuona paine mhepo isingadi chakanaka pauri. Vamuda kuramba havo kuti handina mudzimu, asi vazobvuma papaya kuti vanosvikirwa nemweya wejesu here. Vakati ndaona musikana atakura katundu achibva pamba pavo paanga akarohwa akuenda kumba kwake, vakabvumirana nazvo. Chiremba wabvunza kuti sei tezvara vakaramba kutambira gupuro. Vakati vanatete ava ndo vanofanira kuita basa rekutambira gupuro, so vaifanira ndo vakandiudza nyaya idzodzo idzo, asi nenyaya yekuti ndikwasvaka ngosvika direct pasina kutaurwa nyaya dzegupuro, saka handina kukwanisa kuvatondera nyaya dzegupuro. Chiremba ati handisi kuona pasina imba pakati pevairi ava. Vakati murume ati haachade mukadzi, vabva ataura pamberi pachiremba kuti izvoshuwa inini mukadzi handichadi. Mukwashabva aonekwa munzi vanatezvara vanomuda, asi hawana chavakakanganisirana, asi ndo waita kuti dare ravaunganidza nhasi riri pakati pemusikana neiye mukomana zvese zvava zvakutaura nachiremba izvi. Saka varidzi mhuri inoda kugadziriswa. Chiremba wacho
Saka iwe hauchadi murume. Ko iyo unogomuda wewe uchimbotuta uchienda. Akati nemukadzi wangu akugara naye. Saka angaficha uyikumba. Ukati woenda kuwabereki wako. Inini akatondipa 130 zvikanzi simka uende. Nekumashure kwaitogara itondiudza kuti kubva pano ndine mukadzi wako wandakuda kuwana. Sayo uchikuda mukadzi here kana kuti chii? Darika rirambidzwe. Mukadzi shangamire naye ndani. Muri pakaenda akati handichadi pandichakuma ndikamupa period yemwedzi angomba kwawo hapana zvinhu zvakambodini. Zvizvata zvotikwanza ega achiti kwanza zvandomba muchadi wangowo mashoko ekutaura. Kamba akaenda kumba harumanikidzwe. Nekuti tikakumanikidzai kuti dzokerai mangwani motemana. Zviri nani kuti woenda wondogara newabereki wako. Zvaro kukupa gupuro wotambira gupuro iro. Asi musha wongosara uri pamusha pako ipapo. Iye anoendawo kune mukadzi wake iwo. Handiti. Mukadzi haabvi pamusha. Anochengeta wana wake ari pamusha ipapo. Handiti. Iwewe kana uine umwe mukadzi woenda wondowaka musha wako neumwe mukadzi. Unozoona kwapera gore mairi wakutodzoka wakundobira. Handiti. Izvi ndezvehasha kana kuti wafadzwa namai nini. Wakudi. Iwe unotambira gupuro. Paanozenga akuuya akukupfimba unotaura kuti ndiripire gupuro rawakandipa. Haana 2 years anenge adzokawo. Handiti. Tambirai gupuro asi pamusha haubvi. Ukaona mukadzi anobva pamusha ibenzi remukadzi. Musha ndewako ndiwakawaka zvese iye anotuta oenda ondowatanga kuwaka umwe musha wake neumwe mukadzi wake. Handiti. Saka tapedza dai. Ndoda kuti ndibvunzewo zvakuda kwachiremba. Panze pane mhepo iri. Aiwa, asiri mukadzi wako ka uchazvida zvei? Bati pamba pangu manje mwezi. Aiwa, hapasi pamba pako ka, pamba penyu mese muri tu. Mteme yachinja, uri kwa mchinda. Hapasi siri pako, ndezvekare zviya izvi. Zvamaiti, enda undoerenge New Marriage Act kuti inotaura pamusoro dzimba. Wabvunze majournalist watori panze wandokutaurira. Kana uchida ndimirire ndapedza matai ndikutaurire mutemo uriko. Zvinhu zvese zvamaita muri wairi zvese ndezvenyu muri wairi. Uri kupanzwa? Murume kana wada zvekubva pamba uchindoroora umwe mukadzi unosimuka undoita imba yako neumwe mukadzi haurambidzwi ikoko, asi uyu anoramba ari pamba ipapo. Haabvi. Saka iwewe uchisimuka hapana anokubvisa pamba. Iye anondotanga umwe mumba. Kana akunetsa unouya wopuhwa peace order yemapurisa. Handiti. Saka chisimuka yenyu mwene. Ndo ari pachikoro pawo. Pamba pawo. Kavanongoenda kuchikoro ari pamba pawo. Enda kumaintenance. Ndo kunoeka zvewana kumaintenance. Okay, chiita maintenance. Next.